pasiso regondo chipopa icha kuti vanhu vese vaite hasha ipo pasiso regondo pecha kuti vamwe vacho vasare vane ukasha. Masikati akanaka muri Zimbabwe. Yes no now taura naSkimbo paSoregondo TV. Nasi munau dzedu tichibata nyaya dzakasiyana siyana. Winky D mukuru wemaninja zvaoneka kuti musonga kenyowani paperback akazenga kutisa ED achiti vakasara vari kumashure achisimisa chamisa achiti iye akumberi akutaura semaspaghetti road ndicheta muzvizwere mega Tekino ndiri kupenya ndidzimonge magetsi murondi ndakakumberi ndakutaura spaghetti road ndakati dzika dzakadzika ngirosi kutambura nchada ndaka Jah Signal uyu muimba akaenda ku South Africa mviki rapfuura unoita show izvi zvakazozadza 17 vanhu zvakaonekwa kuti vanhu South Africa vafara Vestonian takambomutaurira wechidiki kuti hakuna kuimba vinyadzi ndicheta ndikuonese chihomuhomu ndo chakasinga kuimba musina kana munhu munenge mangamwende vanhu tu zvoneremeka asi musati maona changochikuonese kuti chihomuhomu ndechamboenda mugomo chinembera mamwe magudo pamwe ndo kwachingazadze zvoneremeka. Jah Signal apa pakazopinda mangamane vanhu 17 zanza kuma 2 am uyu ngambomere kuimba vinyadzi ambofokasa nekusaimba zvimwe zvinhu zvevamwe vanhu zvana babachara apa vanenge achichinja achisa kuti zvinyadzisire zvondiremeka achizadza vanhu 17. Muridzo zvaonekwa kuti Music yaramba kubhadhara muZimbabwe mushure mekunge Muridzo baba Keketo vazotiza mukadzi vanogara nesmall house ndichaita muone video yamai Keketo vachipopota kuti dzokakumba pachitariswa nyaya yacho poonekwa kuti Muridzo baba vake vakatombomutiza ane 6 years vakatozobuda pachannel wegospel vachitestifya kuti vakatizawo mwana. Izvi zvaonekwa kuti Muridzo ndozvaazoitawo zveso zvinenge zviri muropa atiza Keketo amusiya ari ega zviri kunzi mukadzi wacho arikugara naMuridzo pamurume wakabva anga ari wechi5 but izvi havina basa ingori same WhatsApp group nachaita nemukoko murume wechi6 pamurukadzi wanaye zvoneremeka video yababa Keketo vachiinisana namai Keketo kunzi dzokuchengete vana. Kune muimbo wachakambobudisa pamavhiki apfuura painzi lango uyanga nedhishi rachiti dish of the week chazowana mamwe masongo ake. Pane songo yanga ichidhiswa iyo Fantan achinzi iye ndiye producer ndiye promoter ndiye zvese uye vichinzi iye irombana kana chavaita kuChewsport ikoko ncheta muzvizwere mega uku kuri kunze kutisa vanhu kusingaite kuChewsport mukomana anga achidurura padhisong raburisa iri zvinzi kuremeka. Uyu ndiye producer ndiye marketer Fantan ndiye futi kuri promoter Fantan ndiye futi munagadzira poster ndiye futi dance wari kunzi ndiye sponsor kuChewsport ndani yakatenga imba no vanongorira zvichipfuura no namuicha vamura iko zvinosisi korama nekuhura nzi mazaona kuna puma kona enzo varombe vazuka ndo vari kutanda botso varombe askelebuka vasisiko kafana kangu master echi makaisa kupi wakufira kureva fira kureva wakufira kureva fira kureva wakufira kureva hazvina basa vakandivenga yowe iwe vakandirova taura vakandiuraya taura vakandikwata taura ndingachizwa tsoka ndikanoka taura vakutaura taura unokwira ndege ukataura taura usatya sokusaidhira taura zvakaipa kana ukasataura taura kuti Jah Signal ipamba kuchengetwa nefambe ana kana chitambi taura kondikapera taura ko vakandiuraya taura. Apa ndopera nazo dzanasi tusangana muchikamu chinoteera. Pasiso regondo chipopa icha kuti vanhu vese vaite hasha ipo pasiso regondo pecha kuti vamwe vacho